ndokubva paita nguva yakataurwa naIsaiah ndokubva kwete pachazouya paiuya after Christ auya pane yaizobhildwa manje yakazonzi Isaiah chiziva kuti iyi nyaya idzika chero makadogorera muhari yacho ngirozi haisi yenyu ana Isaiah imwe nyaya oka yakatonzi iyere bhildwa now the body of Christ now kuti Christ not Christ kukwaniswa kwekereke aiyo kukwaniswa kwekereke kokuti Kristu akutenga kereke neropa sadati Kristu akauya Adamu Kristu kamiroka akauya Kristu akauya kuzounite the world everyone now is not allowed imi muri kuti here alright pamwe ndikutogona kunge tichipikisana imimi muchitotaura zvandiri kutaura muri kuti here Christ haana paakasiya Israeri Mwari hapana pawakasiya Israeri vakairasa vakatomboda rumwe rudzi rwakanga rusina. Aiwa makunji pakutaura ndizvo zvandichitaura kuti handikutoti pamwe ndo nyaya yacho. Ndiyo nyaya ndachitaura iyi yekuti uko kuOld Testament kwaive neChurch of Christ inonzi Church of Christ. Church of Christ yamuri kutaura iri papi? Inonzi Church of Christ vanhu vanonamata Mwari. Aiyo usazvibatanidza tingonatsogona kuzvipatsanura tichinatsozvibvisa kuti okay yaizonzi the Church of Christ ndo iyo iri apo Israeli ndoenda kuti Israeli ndopa ndakuti ini ndakuti ndakusana pakazonzi the Church of Christ payakazonzi inouya the body of Christ painozonzi inozotanga kuzobuildwa it's after Christ died aina ndizviti kuti saka Jesu wakapanga kutaura pamusoro pekupaza imba yozoivaka nechichi inopazwa isipo inopazwa isipo handipazwa kuti anga iripo muri kupaona ndosaka ndakubvunzai nini ndikakuonesa kuti munogona kunge muri kutaura zvandiri kutaura inzwai Sara akararama kuOld Testament handika Sara akanga ariko kumashure uko handizvo Sara aiparidzei Sara aiparidza church yaMwari aiparidza church ichazouya it was just a shadow things that was to come kureva kuti the shadow kureva kuti the shadow yakatorarama the shadow you cannot say the shadow ndaona ndaza the shadow kuti undindaza that is not ndaza that is the shadow of ndaza but this ndaza the undaza ukama aiwa ipapo muri correct inzwai alright tiri kuti the shadow kana iripo zvinoreva here kuti hapana the one of the shadow the one of the shadow is yet to come saka tikaona mvuri zvinoreva kuti muridzi wemvuri achauya kuti mvuri wenyu the Old Testament chiri pacontextual yatani tichitaura kuti mvuri wenyu zvinoreva kuti imuchaiwa usandatika mvuri wangu hazvire kuti ndini hamusimi handisini asi zvinoreva kuti muchauya saka ndiri kuti chechi hazvireve kuti yanga ichauya chechi iri muspirit saka zviri kunzi chechi yakatoparidzika even the Old Testament uri kuona imimi zvatakatoita zvezviti muNew Testament handika izvezvi zvatakatoita New Testament New Testament New Testament nenyaya yekuti yanga yanew new pachi ndiri kuti izvezvi zvatiri so hatisirisu tiri church handizika but tiri mufananidzo wechechi tisu tinozoita wakati mufananidzo hatisunzwanana hatisi mufananidzo problem iri kuitika pakazhinji muri kukurumidza kupindura zvekuti maifanira kuti senda da saka muri chechi ipapa zvakaita chechi yaMwari the body of Christ imimi haitadisi mufananidzo aiyo tine pati yatinonoplay mufananidzo handiti chinhu chinotengei tingati chiko chinhu chekuti tiri kutora picture chinomiririra chinhu chisipo ndizvozvo ndochokwadi muri kuti body of Christ yakadai ine ganda rakadai body of Christ now handiti nozonzi the body of Christ dzini imimi na uyu tikunamata through Jesus Christ ichocho chokwadi ndachapasvika hangu pakuti imimi muri mutezo people kumashure they were not worshiping God through Jesus Christ how come they were the body of Christ why is they were not worshiping God through Jesus Christ
Say where's what the body of Christ? Without it, Since it's Christ- saka achitonewo kuti ni body of Christ wasitanga Jesus Christ apo isusu tisa body of Christ Takutenderwa now. because isusu tikunamata through Jesus Christ. Takutenderwa now to enter. Not everyone wasn't allowed to enter the kingdom of God before Jesus Christ came. That Jesus just wasn't to ndakatowira Israel. Alright. Then after he died now, we begin to be allowed to enter. Ngoti chapter yenchazoidzidza ndikuona tikubata inoita broad. Imi mukandibvunza ndofanira kupindura pamabvunza ipapo. Kuti sawanzi. Ndoda kuti ndakudzokera futi. Imi mamusi body of Christ. Nechekutanga. Ndichazoenda pandandichitaura mufananidzo. Right. Muri mutezo kana poa kutaura of body of Christ. Now ndanchida kuonesa kuti ichi chinhu ichi kana imi muri mutezo iyi nyama iyi haisiriyo inonzi iri body of Christ. 1535 Korinde inobva yataura kuti imi munofanira kuti mufe kuti chechokwadi manje chichibuda chechokwadi chaicho nekuti ichi hachimake the body of Christ. But kune chinhu chiri kuuya manje chiri mamuri mimi chino hakuna chichazouya chitoripo. Oh, chitorimo mandiri. Aiwa chipo icho. Chirimo mandiri. Achipo ichocho. Kana mchiti imukutaura spirit game. Saka mimi muri kuti body of Christ. Saka mimi muri kuti body of Christ inomekwa munhu afa. What are you saying? Natsondibatsire baba. Kuti body of Christ inomekwa na sazoona kuti isusu tiripo panyika tukama ati make the body of Christ. Akafa ndo make the body of Christ. That is what you are saying. And that is wrong. Saka muna kubvunza maisa conclusion. Matoisa conclusion. Because ndikuda kuti isusu inonzi body of Christ. Inonzi body. Chazoita kuti tiende kuti ndaida kuonesa kuti zvinhu zvizhinji zvatiri kurarama izvezvi mifananidzo. Zvatiri kurarama mifananidzo.